kune mibvunzo yakawanda iri around what the Bible has said, because kune churu chaicho munoridzwa tumagitare nguva dzemanheru. Kune nzvimbo dzekuti ukasvika ipapapo iwe unonzwa unge wadirwa majecha mumakumbo, pane moto unoti tigu, wozonzwa kuti pane munhu akafira ipapa. Saka kana munhu akafa asina chaanoziva, zvipoko, magoritoto nezvidhoma zvinobvepi? Kune kuri kutoenda pakafira vanhu vakawanda, pari kunziko pane ivhu rinobuda ropa, ende pane zvinonziko pane mwana ari kusvikirwa, ari kutaura kuti iko ndiri kusvikirwa nanhingi, akafa kare kare. Munhu iyeye achiti iko uyai muzondibvisa makodo angu pandakafira ndiri muhondo. Mwana iyeye ototungamira vanhu kuenda kumasvingo muchikomo chimwe chiri seri, osvikosvika oti ende shuwo mabhonzo ari kuita sei, chii chiri kunyatsoitika kana vakafa vasina chavanoziva. Ndo zvatichabata in our next episode. If the dead know not anything according to what the Bible is saying, saka zvatiri kuona zviri kurevei